Hello guys, muri bo here ini bo ari kutaura no ndi DJ MK ndiri kuno ku Soundproof Records gore ra 2024 gore iro rineri date 23 April nhasi ndambofunga ndimbokufilisa chimwe chisembo chendiri ngopedza kurova manje then kana uchinge wanza kungonzwa kuti chakupindira bo ubva wangondibata DJ MK pa Facebook page rangu kana kuinda ku YouTube channel yangu unobva wandiona ikoko and don't forget to follow my Facebook page and then ubva wangoinda futi zvezvakare ku YouTube ubva wandosvika wandosubscribe zvinhu zvacho zvobva zvangoita kete waona manje ubva yangoita auto saka ka new version kandinako ke sembo rhythm riri panapa asati azvangu ndari pazita otherwise unogona kungori pazita ubva wangondibata pa WhatsApp pangu pa number dzinoti +27785243804 wandibata ubva wataura neni papapa ku WhatsApp then tobva tangoona kuti zvinhu zvacho zvaendeka here then tisingadi kuwaste time kasimbo kacho ndiko ikaka. I think mazvinzwira mega ndokasembo kacho ipapa kasati kava nezita zvako handitika. Thank you very much. Nice day. Don't forget to subscribe kuti ndikupe zvimwe zvinhu zvinenge zvakangoti wande zvinenge zvichingouya zvinyuwani.